Mama, I'm hurt and I'm so disappointed in Iris. Chokwadi mama, after everything ndakatouya kunoku inini kuti ndizokuonai kuti muzive kuti ndiri kufambidzana namwana wenyu nekuti ndaida kuti zvive transparent. After everything zvandakaita, and then she treats me this way. Nekuda kwangoni. Ngoni is the root of all evil. Ngoni yewe. Ndikurwadziwa mama. Ipapa handichatoziva kuti ndoita sei. Handichaziva kwekuti ndiende. Kuti ndiende kumba. Ndosvika kumba kwacho ndo kuna Ngoni. Kumba kwacho ndo kuna Zii. Kumba kwacho ndo kuna mama vangu inini, of which vese vari vatatu, vese vanozviziva, vaizviziva kuti ndozvikuita Ngoni, but no one dared kuti andudze. Moyo mangu mukurwadza. I'm heartbroken. Handina hama inini. Ngoni ndo wandaita kuti hama yangu. Nekuti iye neni, we share the same blood. Inini na Ngoni. Tine ropa rimwe chete. And this is the one foot ari kundibetray. Zvakagara zvakataurwa kudhara pakare kuti anokuuraya ndiye waunodya naye, ndiye wepedyo. Ndo zvaitwa naNgoni. I'm not weak zvekuti ndingasvike pakutonzi ndazocommita suicide. No. Asi mumwoyo munenge mune chironda mama. Ndotarisana navo sei, even iye Iris wacho. Handisati ndamuona kubva pavaita nyaya dzavo dzese dzinangoni. I've been trying, I've been working hard mama. Ipapa pana ndakatobuda paazoenda kumba. Ndandakaenda uko kumazowe uko kwandakambonge ndakaenda. And ndine mari dzangu dzanga dzakasara ikoko. Ndine kamota kangu kana ndakasiya ikoko kana ndida kutotengesa kuti maybe ndikadzoka ndingafambise nyaya zvakanaka ndosvika pakunoroora Iris inini. Your daughter. Ndibatsirewo ndoita sei pa? Ndozvifambisa sei? Ngoni is up to no good. It's not good at all. Home wrecker. Destroyer. Ngoni is an enemy of progress. He's your brother. He was my brother. Well, yes, he was your brother. I agree with you. He's bad. You can't stay with Ngoni. Not even a day. Not even for a day. He's bad. Move out of that house. Go. Leave him. Leave everyone else there. Go. Go and do your own things. Ndokutoti iwewe zvinhu zvako zvikuitire zvakanaka. Mama. Yeah. I'll promise you this one thing. Ngoni will suffer for what he did. And I'll make sure
both of them na Iris, they will face the consequences. Aiwaka, Iris mwana wangu. So spare Iris. But as for Ngoni, I will help you. Zi, your phone and transfer na Ngoni ke, uzakuma. Mama, ndakwenda. Wakenda? Wakenda kupi? Andikuziya kuti Watanga, handiti? ndogarire panapa mama. Pana pacho ndogarirei. Saka kana uchiti unogarire uri kurevei? Ndikurevei. Nyatsotaura nyaya yako zvakanaka. Nokuti kana uchiti watereka bench. After all this, after zvese zvaitika izvi, you expect me kuti ndirambe chigara panapa in the same roof, under the same roof? Ndakamboti kudii? Ndakati kudiko? Ndikwanisi. Unoudza Ngoni kuti ndatora phone yangu yandakamutengera. Asi unopenga here mwaneti? Unopenga? Ndomroka juice. Iwe vani, garapa kana uri mwana wangu chaiye, uyogara. Iwe ndirangu futi mama. Ndati vale imboya mwanangu. Imboya mwanangu yekumbogara. Uya to. Uya zvako, uya. Uya vale, uya mwanangu. Uya timbotaura 2 minutes. Bamnini ngoterere zvirotara na mama. Ndimazvoona ka. Mamona mwana uyu. Alright, tinopedzerana kana usadzoke pano. Usadzoke zvachose. Ndondijairira spere. Uri mwana worudzi unotsurwa usinganzwi iwe. Aunzwi wakaita sei? Ndoda kukuona pauchadzoka ipapo. Mira zvako. Nyaya takaitaura kare. Asi haunzwe. Hatina kuitaura nyaya iyi takakumbira regerero pamwe chete nemukoma wako. Saka uinda usinganzwi. Amen. Mabereka begi mukende pomda. Begi racho ndirangu Ngoni. Ndinoenda kwandinoda inini. Haundibvunze wewe. After all, you're a stranger to me. Saka, why do you care? Oh. Now I'm a stranger, huh? Udotiza fisa matizo wakangoita gore. Any problem that arises, chaunogona kutiza. Ndakakuti sorry Vala, I said I am sorry, and here you are, you want to leave me again. I'm not Vala, gonna fight. you're not going anywhere. Hapana kwenda. Ugara panapa unene, ugara panapa na mama, ugara panapa na zi. Kutumbwanana. You're not going anywhere. And who are you kutundize? I'm your brother. Ndiri mukoma wako kwenda izvo zvazimova zvakachinja. You're not going anywhere. Mukoma vangu inini vakafa. Wanzwa. Taura zvese zvauda brother kutaura. died. Taura zvese zvauda kutaura. It's okay, I will take it. My brother is still in prison. Akasungwa uko. Ari kunonga sipo zvese. You're not my brother. If you were my brother, waisararana Iris. If you were my brother, ugonzwa, Iris aisauya panapa for some days. Muchirara musame bedroom. On the same bed, in the same blankets. Ugonzwa. Do you love between Maka and Iris? Hautorina mhinduro. Kana uchida Maka, zvoreva kuti kuunza Iris panapa, you were trying to fix me. And zive you have your reasons ekuda kundifixira inini. Or maybe day kuti ndakamboenda. But I came back, ndakaziva kuti ndine mhuri, ndine mukoma, ndine hanzvadzi, ndine amai. Ndakadzoka. And then you treat me kunge inini ndisida ukama newe Ngoni. You're not going anywhere. Stop me. You're not going anywhere. You're not going anywhere, okay? I'm sorry. You don't need to get sorry. You're not going anywhere. Hapana work kwende. Ugarapana. Pana charge gane south to charge gane south wa garapana, but you're not going anywhere.
I said I'm sorry. Nungodondita say kuti ndakizoti I'm sorry. Okay, ndakabhaisa ndikuziziva sorry Vale. But you're not going anywhere. It's okay. Ukuda regerero wangu andisi. Let me go. Ndive ngori pamba panapa zvako. It's okay. Go on. Please. Get out of my way. You don't understand. Vale, you don't So, understand. iwewe ndiyo unonzwisisa, Ngoni. Iwewe ndiyo urikunzwisisa. Do you know the pain yandinayo nini? Ngoni. Ukuziva here kuti ndikurwadziwa kusvika papi nini? I've lost you Okay, before. Chimbomira, Chimbomira before. Okay, and we had to live with that, but not this time. Bamnini. Siyane nini? Iwewe nini Ngoni? We are not related. Andina ukama newe. Andisi mwana wekwaThemba inini. Wanzwa. How is this all good? But I'd rather go nditonogara nema street kids. Anogara newe. Wanzwa. Vale. Ukudei Ngoni, ukudei. I'm sorry, okay? I'm so sorry. Ndakatadza. I'm sorry. Andina kana reason anditombozi justify ndakatadza. I'm sorry. Please don't go. You're my only brother. If you go again, don't disarena. Please don't go. Bona, I wish I could turn back the hands of time to maybe a man before zvese izvaitika izvi, but I can't. Handina masuperpowers man, and ndiri munhu wenyama, ndinorwadziwa. Saka kurwadziwa kwandikuita ndokuri kundituma inini. Wanzwa? It's okay, zvese zvakutaura ndazvinzwisisa. But for now, I can't stay under the same roof name. I can't. You, Zinia and Mama, Mese, you're the same. I'm a mom in the I can do the Maka. But still, Murichino and Mese. Maka! Zinia! Sorry, I'm sorry. Sorry. Makanaka! Ngoni siya kai. Mark, I hate you. I hate you. I hate you so much. I hate you with passion. I don't want to see you again. You caused this, Mark. I'm not your friend anymore. Ukandiona uchinje road. Don't talk to me for the rest of your life.
And this time I'm not sorry. I've lost a brother because of you. Because of Iris. Because of me. I don't want to see Iris again. I don't want to see you again. And I will hate myself for this. Hanziko, chi? Iwe, uchemei? Mama, makambonditsiura mama, but handina kuteerera. Ndakambokutsiura hamuna kuteerera, saka zvichaitika? Ngoni is a bad person. Aita sei manje? Adi? Mama, that guy is a trouble causer. I hate him and I don't want to see him ever again. Denda kuteererezvo mudenda kagona. Mashura angu zvangu mwana wachikona mombe. Wakutanga ufunga kuti wakatadza kunditeerera nhasi. Apa manyama amira nerongo manje. Sorry mama, ndakatadza kuteerera imi. Well, sorry for yourself though. But still, you remain my daughter. Hapana zvokuita mwanangu. Pane pandingakurasi here. Handikurasi. Asi next time pandine ndichikuudza unoteerera. Wanzwa? Nekuti zvinhu zvandindichikuudza zvakanakira iwewe. Zvakanakira ani? Iwewe. Upenyu hwako. Isusu taitorayirwa tichiteerera. Saka vakuru kana vachikuudza vanenge vachiitira iwewe kuti upenyu hwako ugadzikane zvakanaka kuitira remangwana rako. Iwe ukateererawo aiwa unozogara samambo. Zvino kana usingateerere maresults ndiwaya mwanangu. Kubva nhasi mama ndakuteerera ndichimboita against mimi. Ndakukuteererai mama. Alright mwanangu agi. Woteerera neka? Panhasi uchienda mberi. Handiti? Ndakuteererai mama. Alright mwanangu. We'll start from here. Tichaona kuti totangira papi. Gadzirisa life yako. Tiona kuti woita sei. Panhasi uchienda mberi.